Let me just welcome anyone who is just watching us right now, or vachazotiona, or maybe vachazopinda later on the program. Let me just introduce myself. My name is Prophet T. Madungwe from Remnant Desire of All Nations Ministries based in Harare, the capital city of Zimbabwe. This is a live preaching. Patinenge tichiparidza tichipo vanhu the word of the Lord, chivazivisa nezvaMwari, teaching the word of the Lord, doing everything in the name of our Lord. So let me just say something before I enter into the preaching for today. I know everyone is very happy today. Today it's 24 December. Tomorrow it's the Christmas Day. I know many Christians are going to be celebrating this holiday, but let me just say a shocking thing, because I know the Bible says, my people, they perish because they lack knowledge. The Bible indicates that vana vangu vanoparara nekushaya zivo. Let us go to the biblical, because in everything you do, you need to be supported by the Bible. Hatingoiti zvinhu because zviri kuitwa nenyika. As the Bible says through the Apostle Paul, he said, do not be conformed to the world. Musafanana nenyika. And Paul emphasized kuti hatifaniri kufanana nenyika, but tinofanira kunge the Christian world. We are having the two worlds, the Christian world and the earthly world. So the earthly world must not be similar to the earthly. Christian world must be a spiritual world. So tomorrow we are going to have the Christmas Day. But let me just go to let me be biblical here. In the Bible, we don't have anything called Christmas. Hear me clearly, or get me clearly. In the Bible, we don't have anything called Christmas. But this is an earthly holiday. Yavakangoto Jesu akazvarwa musi wa25 kuti vanhu vanonamata vakwanise kuita partake in the or participating in the Christmas Day. But there is nothing called like Christmas in the Bible. Open the Bible from the book of Genesis up to the book of Revelation. You never see anything called Christmas. But let me just go to the biblical. According to the Bible, we see it was a holiday for Babylon Empire in the Old Testament. Mwana wa Nimrod, or in the Old Testament, Genesis chapter 11, and mwana wake ndiye akazvarwa, ainzi Tammuz ndiye akazvarwa musi wa 25 December. So when Roman Empire as the last kingdom, as prophesied about the book of Daniel by the prophetic book of Daniel, the 4 kingdoms, the last kingdom is Roman Empire. When it came to power, it borrowed those holidays from Babylon Empire. Then Easter, Queen Esther, the wife of the king, ndo pakabva zita rokuti Easter. Then ndo vava replace yainzi Passover in the Bible. Ndo vavati inonzi Easter, vachi celebrate that queen Esther, ndo vayanzi Easter. And then Christmas ndo vapazvarwa mwana wacho, ndo vayanzi chii, ndo pakazvarwa Jesu Kristu kuti ma Christians akwanise kudio kuparticipate in this event. Then ndo zvinhu zvatinenge tinazvo zvinonyanya kucelebrate. Even Valentine, it was a day made by the people in the United States of America. All those holidays, haufaniri kungoita holidays usingazivi kuti zvakabva papi zvichienda kupi. We are not celebrating. Jesu iye achienda anoti he commanded us to do Holy Communion. Ndo chinhu chatakasiya chinzi ticelebrate zvekufa kwake, nokuti ndo zvakatibatsira kuti tive the Christian. Jesus Christ came to die for us. But the Roman Empire yazodaro, saka Roman Catholic yakabva from Roman Empire, the Roman Catholic yakabva from Roman Empire, saka ndo yakazoborowa holidays akadaro. Saka, but I'm not against anyone who celebrate Christmas. To us, the Remnant Church, it's a public holiday. Jesu haana kuzvarwa musi wa25, even according to the Bible akazvarwa nguva yekufudzwa kwemakwai. And that time inobata almost July, August, September, October. That is the time yakazvarwa Jesu. Ndakambotaura ndichiti Jesu akazvarwa musi wa8 August, not 25 December. So Jesu achienda anoti endai muno celebrate muchindirangarira nguva dzose nechirayiro chinonzi Holy Communion. Pakapa wine, akati wine iropa rangu, akati bread, that's my blood. So Christians,
Tinoselebrate inonzi Holy Communion, but anoti nguva dzese. Isusu kuchechi kwedu tinoita monthly. Per month we must hold what we call Holy Communion once per month. Every week of the first week of the month tinoti Holy Communion yatakanzi tisare tichiita na Jesu. That's what Jesus Christ commanded us when he went to heaven. He never said have Christmas, have Easter. No. Even Easter isisina basa panguva yedu, because Easter ndopa ibatwa gwai kana raurawa raibvisa zvivi. So the last, Jesu ndiye the last lamb. Saka the last lamb came, atichabvisirwi zvivi nemakwai. Saka iko zvino Easter isisitangana basa rese. Jesu Kristu come akapedza zvese zviya. Saka Passover yaitwa Old Testament. Ku New Testament haina kumboitwa. Isusu we are now in the New Testament era or generation. Hakuna chinhu chinonzi Passover. Passover, it was for the Old Testament, not for the New Testament. So unofanira kuziva futi time yauri kuti alright, isusu we are in the New Testament. Atisiri vanhu vanobva kuEgypt vachienda kuCanaan. Anditika we are already in the promised land. Anditika Moses anoenenye kuti ngatibude tinde kuCanaan. Anditika vana Daniel vanouya vachiti handei kuBhabhiloni kuexile. Anditika John anouya achitaura neyake kana kuti umwe achitaurawo nezvake. Saka we see these things. Anditika you must know the message of your time. Message of your time ndo inokuseva. Like Jesus Christ said, there was another person who was rich. Anoti zvese ndiri kuita ndiri kukipa macommandments enyu Mwari. Saka chichaleka pandiri. Jesu akati ndakukupa the new commandment, akati go and give to the poor. So chakamuseva panguva iyoyo inyaya yokupa the poor, noti kuti achengeta sabata kana kuti mitemo yese ine gumi kana kuti usaba usatadza. Anditika, but chakamuseva, that's the message of your time. So message yenguva yo, the message of that time ndo inokuseva. Like yandiri kuparidza zuva ranhasi, the miracle, that's the message for today. Ndo inokuseva. But the Bible is just a guideline. Nokaverenga kuti Moses akapfuura paRed Sea. Anditika iwo nhasi hausi paRed Sea, saka hautorina basa neRed Sea, but it's just a guideline yatinopiwa. But that's why we have the Holy Spirit must. That's why Jesus Christ says mweya mutsvene uchakudzidzisai nekukurimindai. Not the Bible, the Holy Spirit. Anditika, but the Bible is just our manual. Atiri rasi. Anditika zvakafanira munhu kana achienda kuchikoro. Anditika anonodzidziswa kana let's say course yezvemagetsi, electrician. Anditika, but that zvaanoita pa that 4 years azvimubatsira. It's just zvinongomuzivisa kuti unoshanda sei. Anditika, but kana ava in the field achadi lecture wake kana anozomubatsira, anenge ava kuita zvaakadzidziswa. So Bible rinotipa kuti tinorevera toona kuti Moses aiti kana zvadai aita sei, ainda pamberi unamata. Saka ndo zvaunoona kuti alright, Red Sea yako yauri kusangana nayo, your situation, what do? You go before the Lord, you have faith. So ndo basa reBible, but message of the time ndo inotibatsira. Anditi, so hakuna chinhu chinonzi Christmas, hakuna chinhu chinonzi Easter. That's earthly holidays. Anditika, so isusu kwatiri tinongoti public holiday, like tomorrow it's a public holiday, but kana uchida kucelebrate it's not a sin, but celebrate uchiziva kuti Jesu haana kuzvarwa musi wa25, and it's not a commandment kuti ukasato celebrate it's a sin. No, there is nothing like that. Even ukasatoenda kuchechi mangwana haitombori sin. Even ukasacelebrate it's not a sin, because hazvitorimo muBible. Anditika, zvakafanira chechi. Chechi nogona kudza isusu varume tinotanga chechi yedu na10. Anditika, hazvire kuti ukamisa 10 o'clock iyoyo imhosva pamberi paMwari. No, chechi ndo yakati inotangwa na10. Kwete kuti Mwari ndo wakati chechi inotangwa na10. Havasi Mwari. Because we must know kuti this is God's law or this is church law. Because tine mitemo yechechi, tine mitemo yaMwari. Anditika, Christmas vanhu vakangozviitirawo. Anditika, saka hazvinei naMwari. Saka usasora uchimanikidzwa kunzi chitofara musi wacho, ukasatofara hakuna zvinhu zvakadaro. Mwari never said tite Christmas, takanzi tite Holy Communion. Chaunoita mangwana, you must have Holy Communion. Unotora wine yako, wotora chingwa chako, moita Holy Communion yenyu. Ndo zvinhu zvatakanzi tite na Jesu Kristu. I know some people, they may protest against me, but I am teaching according to the Bible. As Paul says
ini ndinoparidza according sezvandakapiwa. Handitika, I am not here kukupai the wrong doctrine. Handitika, ndinokupai the rightful doctrine. Kana uchida unoya neBible rako, kana kuti unondifonera kana tinochata, wondiudza kuti ndepapi pakanzi Christmas is celebrated in the Bible. Ndagara ndataura ndikati zvakafanana neyedu Heroes iya inonzi Heroes Eka. Handitika, zvinhu zvengoti senyika yeZimbabwe takangozvisiro kuti vakatirwira hondo, let us just remember them. Handitika, vanhu vakaisa. Handitika, ukaenda kuAmerica that day mswa 10 kana 11 August unoona kunenge kustomborina chinhu chinonzi Heroes. Handitika, because havana kuiswa that day as a holiday. Handitika, saka wisisa kuti holidays because pane inonzi Jewish calendar neinonzi Roman calendar. So Roman calendar ndo yatiri kushandisa, but Old Testament kwaishandiswa inonzi Jewish calendar, not Roman Catholic. Saka Roman Catholic yakawedzera zvinhu, even madays Jewish calendar aipera ne30 days, hapana maleap year, hapana kuti 31, hapana kuti 28, but Roman calendar ndo yakauya yasiyana. As the Bible says in the book of Daniel, they will change time and dates. Ndofunga munoziva that verse in the book of Daniel, vachachinja mazuva nemwaka. Ndo zvakaitwa ka, the prophecy was fulfilled. Vakachinja madates, vakaisa maholidays avo, vakaisa zvinhu zvavo. Handitika, ndataura ndikati kwakuna naPassover, but iko zvino hadzisina basa, ndo dzadziri muJewish calendar, not vana Christmas dziri muRoman Empire calendar. Saka ndo calendar ratiri kushandisa mazuva ano. That's why takasangana nezvinhu zvakadaro. Saka ndofunga munhu wese aziva chinorevera kuti chii chinonzi Christmas. It's not a Christian holiday. Ndezvevanhu kuti vanhu vakangotsvaka kungoti vakati Jesu Kristu vanhu vawane kufara. Because dai zviri zvaMwari, dai vanhu vasingamwi doro musi wacho, because Mwari havadi vanhu vanomwa doro. Dai vanhu vasingafevi musi wacho, dai zviri zvaMwari, dai iri holiday yaMwari. Handitika, but that is the day rekuti vanhu munodhakwa ufeve mukatarisa sin rate inenge iri very high. Saka it's not for God. We want the truth, guys. Handitika, hatidi kuswera tichiudzana zvisizvo. Let us go straight to the point. Is this the holiday for God? No. Mwari havana maholidays. Zvinhu zvaMwari haticelebrate musi wa25. We always celebrate. The Bible says ndinodzokorora zvakare according to the book of Philippians. Handitika, farai munashe. Tinofara munashe mazuva ese kwete kumirira 25. No. So let us just do Holy Communion. Ndo chinhu chinodiwa zuva ramangwana kana uchida hako kurangarira Jesu. But chinodiwa per month isusu tinotora Holy Communion neka1. Mari ngavakuite zvakanaka. Let me just go to the word for today. I'm going to read from the book of Matthew chapter 15 verse 34. How many loaves do you have? Jesus answered him. Jesus asked him. 7, they replied, and a few small fish. May God bless his word. Today I'm going to teach about miracles. Chinonzi miracles. I know myself, I'm a prophet of miracles. Pandiri nin, I'm a prophet of miracles. Like I went to heaven, I saw God, I managed to wrestle even with God, and I managed to win the battle. I even arrested the devil. So let me just explain these miracles. What is a miracle? A miracle is something beyond human understanding. Like in the Bible, we have Moses crossing at the Red Sea, mvura ikamira. That is a miracle. A miracle is something which people they cannot understand. So the first miracle yatakatanga nayo in the Bible, it's God himself. God is a miracle because vanongonzi is just a self-existing. Handitika, self-existence vakangokarukana vavapo, but from where? Who created him? Handitika, God created the earth and the heavens and everything. Handitika, saka zvinhu zvemweya, it's a miracle. Azvifi zvanzwisisika. So when they try to understand kuti seapa zvadai, no, you will never understand it because even zvaMwari wacho unoziva kuti vakabva nekupi Mwari wacho. Handitika, even kuti vakangokarukana vavapo, but how? Zvimwe zvese zvakasikwa denga nenyika munhu akasikwa, zvimwe zvese mhuka dzese dzakasikwa, but Mwari avani akavasika. Handitika, so that is a miracle. So the first miracle we have, it's God. So chinonzi miracle, it's something you cannot understand. Ukaona wakuzvinzwisisa, that's not a miracle. Ukaona wakuzvinzwisisa, it's not a miracle because miracle haifaniri kutombonzwisisika. Like pandakati paipa I saw God, it was something chokuti vanhu havana kuzvinzwisisa. Yes, that was
a miracle to the people. Because how can you understand kuti munhu anokwanisa kuona Mwari? That is a miracle. How can you expect munhu anoti I visited heaven many times and I come back, but I'm not the first person to visit heaven? If you read the book of 2 Corinthians chapter 12, you see a man called Apostle Paul saying, I know a certain man who was caught in heaven 14 years ago, and he saw zvinhu zvisingabvumidzi kutaura. Anga akutaura chiitiko chake, anotaura kuti whether in body or in spirit, but I was in heaven. So in heaven you enter in spirit and in body. So tinoona Elijah entered in body. Paanoenda kudenga achisiya Elijah achimsira the clock, he ended in heaven in body. And even Jesus Christ after the resurrection, he went into heaven straight after the resurrection. Even Enoch akafamba naMwari and he went in body. Kunongonzi Enoch disappeared akatadza kuwanika zvakare panyika. So we have 4 people in the Bible vakaenda physically: Jesus Christ, Apostle Paul, Elijah and Enoch. They are the only people in the Bible vakaenda in heaven vane a miracle yekuenda ku heaven. Yes, azviwisisiki kuti munhu anoenda sei ku heaven. Hawendi nendega, hawendi nechizvinhu zvemweya. Anditika then nino ndakazokwanisa kuendawo in heaven, but I went both physically in body, but in body ndakaenda 4 times so far, but in spirit I managed to enter heaven more than 1,000 or a trillion times. Because any day I can visit heaven in spirit. Even right now as I'm preaching, the heaven is opened. I'm visiting heaven, I'm seeing everything in heaven, I'm seeing the activities in heaven. So it's a miracle. It's something you never understand it. Whether you are an educated person, but a miracle you never understand it. And like Jesus Christ, he was a miracle kuzvarwa kwaakaita. Kunzi baba namai hapana pakasangana baba namai. There was no sex, but Jesus Christ was born. The Spirit overshadowed Mary, and there was a miracle of a baby called Jesus Christ. And Jesus Christ came on earth. What a miracle we have! Yekuti munhu anongoita mwana asina kusangana nemurume. Ndiye munhu ega. Tine vanhu 2 in the Bible vasina kuita zvokuzvarwa nevakadzi. Adam was created, anditika haana kuzvarwa nemukadzi. Anditika even Eve akazobviswa from Adam, but vavari nyama imwe chete. So tongovaverenga as a one person, andika, because Eve akatorwa from Adam. So the first person akacreatwa, a first miracle pavanhu, it was Adam. Then the second miracle, it was Jesus Christ. Ndofunga ndakamboparidza this about this miracle. Ndichitaura ndikati vanhu takazvarwa in a wrong way. Taifanira kuzvarwa ine inonzi creation seya Adam. God spoke a word, and then Adam was created. Because miracles, let me teach about this. And miracles are created by word. And you speak a word. Miracles, you created them with a word. And even Moses paradisi, he created a miracle. And so a miracle, you need to create it. Just parades about that. But let me just go to Adam and Jesus Christ. So when in a wrong way, because Adam, God spoke, and Adam was created. And even the earth was, God spoke something, and the earth was created. Even the heavens were created after someone spoke, after God spoke something. And even when Jesus Christ came again, he was created again. That was the miracle. And there was no sex, there was no father and a mother to meet, but Jesus Christ was born in a miraculous way. That was the way I found kuzvarwa nayo munhu. But after the devil influenced Eve and Adam, zvinonzi vakazoonekwa vashama, ndo pakaita nyaya yedu lost from there. Then vanhu zvadaro ndo pakazotanga nyaya dzesex nezvakawanda. Then from there, so isusu tese nhasi we are created in a wrong way. Taifanira kucreatwa by a miracle, by a word. Baba vaifanira kutaura kumukadzi wavo kuti I'm speaking a miracle, I'm speaking a creation. Anditika munhu obva azvarwa. Anditika but by that, but the devil akakanganisa zvinhu panyika. Zvinhu zvese ndokubva zvapinda into error. Sezvakaita Adam, not Adam, David chaakaita ndiye akatanga futi nenyaya yokuvaka chechi. Akati Mwari ndoda kukuvakira ichechi. Mwari vakati since ndichibva nevana veIsrael from Egypt, I never said to Moses my servant, my prophet, ndivakire chechi. Handigari muimba inovakwa nemaoko evanhu. That was the God's response to David's request yokuvaka chechi. But God authorized that era. Mwari vakati hazvina basa, chindivakira hako
David ndokubva avaka chechi David, but avaka chechi, it was not the real plan for God handitika kuti machechi avakwe handitika. So church, it came through error again. Tine maera akatowandisa panyika yekuti hatikwanisi kumarivhesa maera, ndosaka machechi nhasi aripo. But chechi chaiyo yaMwari yavanozvivakira is the heart, as the Bible says in the New Testament. Do you know, Paul anoti munozviziva here kuti miviri yenyu itemberi yaMwari, achireva moyo, the heart, that's the God's temple yakasikwa naMwari handitika. Dzenyu dzamozvivakira kuti kune Methodist, kune AFM, kune Prophet Madungwe, machechi enyu haasi aMwari handitika. The God's temple is your heart handitika, ndo inogara mweya waMwari handitika. Mwari haagari muchechi yenyu yamunovaka nezvidhina yemethodist kana yeAFM kana yechi. Mwari vanogara mutemberi yavo ichiva the heart of a person. That's the original God's temple. Idzo mabuildings amuringovaka yenyu ekuitira inonzi fellowship handitika. Ndinoda kuti ugare wazviziva izvozvo handitika. So tiri panyaya yemamiracles ekuti vanhu vakazvarwa in a wrong way, but we cannot reverse that handitika. Ndataura ndikati yemachechi David, it was era ya David futi zvakare handitika. Vanhu kuzodya cheziya, it was era zvakare, because munhu akasikirwa akaisirwa mugarden Eden kuti aenjoye upenyu handitika. But after sin akabva abviswa mugarden of Eden. So tiri kurarama muera teseko zvino, kudya cheziya, that's era. Kuzvarwa baba namai vasangana, that's era again handitika. But those errors you cannot reverse them handitika. It's now water under the bridge. I'm speaking about miracles handitika. So there was Jesus Christ preaching to the people. He was with them for 3 days and 3 nights. They never ate anything. Vari pana Jesu. Let me speak about nyaya inonzi patience. Jesu anotora vanhu akaenda navo in a lonely place or in a wilderness. And there he started to preach 3 days and 3 nights. Vanhu vakafasta, hakuna aidya variko handitika. But hakuna akakwanisa kubva kuti murume zvari kutiitira asatadya, tine dzimba dzedu, tine vakadzi vedu, tine misha yedu handitika. Vakaramba vakateerera evhangeri handiti. I don't know today vanhu generation yedu kuti tinokwanisa here kuita sevanhu vanga vari panguva yaJesu, because Jesus Christ was just concentrating with preaching the word of the Lord 3 days and 3 nights. Iwo kana uri muchechi 2 hours cheke unenge watoneta kuti mufundisi makurebesa semoni madima chingoti gagagati madi mapedza tadzokera kumba tanoita zvatiri kuita. But these people 3 days and 3 nights havana chavadya. Pose pekupedzisira the Bible rinozomenshina Jesu akuti vanhu ava kuti vadzokere vasina kudya, they might collapse on their way from the wilderness to home. So let me just create a miracle here kuti vasa collapse. So 3 days and 3 nights, are you able to continue to soldier on zvinhu zvakadaro in your life, even usina chekudya in your life? Because umwe munhu akashaya chekudya akutosiya zvokunamata Mwari haachadi. Iwo are you able kuti ukaenda kuchechi kwako ukashaya munana wauri kuda kana kuti uda kuroorwa zvobva zvaramba, are you going to continue to soldier on uchinamata Mwari wakangoteerera? Vakateerera 3 days munhu anenge ava nenzara. But those guys within those 3 years hapana akasimuka akadzokera kumba kwake. I need a generation like that yekuti even zvaoma sei vanoramba vakangobatirira, vakaramba vari pana Jesu. Hapana pavakamboti konai Jesu hamusi kuona here kuti tava nenzara. Vakaramba vakateerera vachingodzidziswa, vachidzidziswa shoko nekudzidziswa shoko. So in life tichirarama kudai hazvirevi kuti zvauri kuda unozvipiwa nenguva yaunoda handitika. Mwari vanokupa nenguva yavo yakafanira handitika. But vanhu vanhasi dambudziko riripo ndirongo tikangosvika pana Jesu, we need a miracle, we need zvakazoti. But zvinhu zvaMwari hazvishandi zvichidaro. Ndosaka muchichinja machechi, ndosaka muchichinja vanhu vaMwari, because pfungwa yenyu muri kungoda zvinhu zvinobatika. But Mwari chavari kuda, the man shall not live by bread alone, but by the word which comes from the mouth of the Lord. Handitika chinodiwa ishoko raMwari. Jesu akakoshesa shoko rinovararamisa, rinovapa upenyu, ndoro akaparidza 3 days and 3 nights. Chikafu chikazouya kwekupedzisira handitika. So chinouya kwekupedzisira is everything zvinobatika. As the Bible says, seek ye his kingdom and everything shall be added unto you. This is the principle. You need to have the spiritual things like fasting, like reading the word of the Lord. Uchimuka chicha unoita, you must start your day with a
prayer. Manje umwe unotanga nokutodya sadza rako kana kuti chingwa kana kuti mazai ako, I don't know chaunotanga kudya, but prayer unotozoita kana kuti manheru wakurara zvongokuti wakungonamata kuti Mwari chirarayewo neni zvokuti ukwanise kurara. But it says, the Bible says, seek his kingdom and everything shall be added unto you. So the first principle, you need to seek God, then zvepanyika zvinozouya later. So Jesu haana kusvika achivapa the miracle yechingwa yandiri kuparidza, ndiri akasvika akavapa the word of the Lord. Munhu achisvika muchechi, whether yapuwa uri kutamura kumba kwako hakuna chekudya, usasvika pachechi uchinetsa vanhu kuti ndibatsire zvazoti. Hear the word of the Lord first. Kana uchizobatsirwa wozobatsirwawo zvako, kana uchizokupa rubatsiro tokupa. But problem iripo, vanhu, we are not seeking the kingdom of God first. Like my miracles, let me clear it, let me just make it clear. My miracles ariko ende sinotomaita ende ndinotomagona zvisingaiti. I can create my miracles zvisingazivi. Ndakatombomisa mvura. There was another day ndiri in prayer. In a prayer mountain, I was praying. Then it started to rain. Then mvura ichitanga kunaya paya, ndakangoti Mwari, inini handisi kubva kunoroya saka mvura ingaimire. Then the rain stopped immediately. Mvura yakatanga kunaya kwandandisiri kusvika ndasvika kumba kwandaenda. Then the rain started to rain again. Ndasvika kumba. I managed to stop the rain for that day. That was another miracle. Ndakutaurawo mamiracles angu. So mamiracles Mwari vanototitira and Mwari vanotipa, but tarisa inini zvandakaita, ndandapedza kunamata nditika the whole day kwakwa kuma 3-4 ndakuenda kumba nditika. Then God gave me the miracle of stopping the rain. Nditika I just prayed a short prayer and the rain stopped. Nditika then there was another day ndandiripa almost 10 days and 10 nights. There I was walking, but it was very hot that day. Ndaenda kuprayer maskat kuma 11-12 and I was going to a prayer mountain. So I was tired. The sun was all that heavy for me, almost for my absolute arc. And then I said, God, for the sake of me, I'm doing your work. And I'm commanding zuva risandipisa. What really suddenly happened is then the clouds automatically appeared in the sky level. And zvakaitika that day, ndakakwanisa famba kusvika kwandainoitira ma prayers kusvika ndasvika mu prayer mountain. Anditika makore achingo appear in the sky level. Anditika ndichingonopedza kudaro the clouds disappeared. Anditika this is another miracle. So my miracles anodiwa and Mwari vanotoda kuti titomaita. Ndofunga ndakudzai two my miracles andataura right now. Anditika God wants us to do my miracles, but chisingadiwi naMwari ndechekuti ukasvika pandiri ndokuitira miracle ndisati ndakupa word of the Lord. Anditika ndofunga ndiri kuparidza nyaya yema miracles nasi. I am giving you the word kuti no chinodiwa ramba uri pana Mwari. Anditika your miracle is going to come. These people, they spend 3 days and 3 nights with Jesus Christ, listening Jesus Christ preaching. Then the miracle came. Anditika isu munana tinoita, but ukada ndite munana tisina kukupa word, ipapo ndinenge ndatadza anonzi my heavenly protocols or anonzi my heavenly laws. Anditika zvakafanana nokuti iwe ungoenda pabasa. Anditika wotanga nongopiwa pay. Hakuna zvinhu zvakadaro. There is nothing like that. Haungotangi nongopiwa pay nekuti nhasi wanzi wawana basa. Unotanga wanzi chimboshanda wozowana pay. Miracle, it's a pay. Anditika you are being thanked by God. Anditika kukutendawo. Anditika saka iwe manje urikupinda muchechi ruda miracle hauna chawati waita. No. There is nothing like that. We need to give you, we need to ground you in the Lord. Tokugrounda mushoko raMwari. Anditika wova neukama hwakanaka naMwari. Positarisa these days anditika tikupa ma miracles zvifeva. Anditika munhu atoya nemukadzi wemunhu. Anditika takumpa miracle yekuti miracle anditokunamatira zvinhu zvako zvoita, but tiri kukusiya kuti iwe munhu waunayo hasi mukadzi wako. Mukadzi kana kuti girlfriend wasiya mukadzi wako kumba. Anditika takutokuti miracle. Aiwa, we are not
ati operate like that. Rega tigadzirise ukama hwako naMwari kuti no munhu wauya nayo kai ismall saasiye mukadzi wako then ndozokuitira miracle after that. Anditika, but nowadays we pastors or prophets or so-called man of God, anditika, kungosvika tichipa miracle, anditika, hatitangi tialaina vanhu naMwari. Anditika, even the Bible says repent. Uchisvika pamberi paMwari you must repent your sin. Anditika, but we are not doing all those protocols kuti Mwari. Even Jesu anoti but daily prayer namatai kuti muregererwe mazuva ese. Are you doing that? Anditika, muchisvika muchechi confession inotodiwa yekuti vanhu munotanga kutombokumbira zvivi zvenyu. Ku-Old Testament pane yanzi transparent glass yekuti vanhu vaisvika votanga vavhetwa zvivi zvavo, but now tava kuabuse New Testament because it's a grace time. Anditika, hapasisina munhu anovheta zvivi pagedhi. Anditika, but still muchinopinda muchechi confession inodiwa. Kana pasina confession pastor wenyu ari kutoita zvisizvo, confession inodiwa because ku-Old Testament vanhu vaisatobvumisa kupinda muchechi, vanhu vainda pathat glass. Anditika, because yanga iri nguva yelaw. Anditika, but nowadays haisisiri nguva yelaw, yava nguva yegrace. Anditika, but hazvirevi kuti confession yekuti timbokumbira zvivi zvedu kuti Mwari tiregerere hatichaiti. Muchipinda muchechi the first prayer ndeyekutoti vanhu kumbirai kuti Mwari tiregerere, because Jesu anoti namatai mazuva ese. Prayer yekunamata kuti Mwari ndiregerere ndatadza ndeye every day, but vanhu every day we are praying Mwari ndipei mari, Mwari ndipei ichi. Call that prayer. Anditika, hakuna ari kuita. So mamiracles anobvumidzwa. Handizi kuna mamwe machechi asiri kuita mamiracles kuti vakazviwana kupi. Pandaverengesa apa, mukaverenga apa na Matthew chapter 15, mukaiverenga pamusoro pacho, unoudza kuchinzi Jesu achisvika akatanga kuita minana, kwete yechikafu yekuti vadye zvematumbu avo, akazoita kuendi kwekutanga akanzi akatanga kuporesa the crippled, the lame, vasingagoni kufamba, zvirema, vanechi, ndokubva avaporesa. So the author of miracles is Jesus Christ himself. Anditika, the author of miracle is Jesus Christ himself. So I don't know vanhu vanoramba mamiracles kuti vanorwara vanopora. Yes, zvinhu zvinotori biblical. Ameno vanoramba deliverance, zvinhu zviri biblical. Ameno vanoramba prophecy, zvinhu zviri biblical. Even makazviwana kupi zvamuri kuita zvokuti because we are called Christians because we are like Christ. Anditika, takafanana naJesu Kristu. Hear me clearly. We are like Christ, but that's why we are called the Christians. Anditika, so Christians, they must do like Christ. Christ aita munana. Imam iti munana saka muri vana vapi? John the Baptist anoti imi vana venyoka. Even Jesu wacho achiudza the Pharisees anoti you brood of vipers, vana venyoka. Anditika, mamiracles tikatotaura zvaJesu hatifaniri kusiya mamiracles. Anditika, Paul anotaura achitaura zvakanaka in the New Testament. Anoti for this kingdom it's not just in words. Anditika, ndapedza kuparidza kudai simba raMwari rinofanirwa kuonekwa, ndo mamiracles acho. Paul anoti this kingdom it's by demonstration of power. Anotaura kuti kingdom yaMwari haisi yekutaura, it's not just in words but by demonstration of power. Mufundisi wenyu apedza kuparidza paya, whether unoenda ku Seventh Day, unoenda ku Roma, unoenda kuchechi yaprofeti kana kuti yapastor kana kuti yaprofeti Madungwe, takuda kumboona power, toona kuti zveshuwa this kingdom ndeyaMwari. ZvaMwari zvinofanirwa kuratidzwa power, vanorwara vachipora, vachipura ipapo toziva kuti zveshuwa mune ukama hwakanaka naMwari. Because nowadays tinaona kuti vanongoenda kuchikoro vonostudy Bible. Anditika, anenge abva kunotadza zvake adisi, hapana chinooneka kana simba papupita. Anditika, anongoparidza senovel Bible apedza kuti ngativharema, hapana kana anorwara anopora. Saka muri maChristians rudzii pasina minana. Ini ndinoramba kuti vanhu munonamata pasina munana, but ndaramba kuti vanhu tange kupiwa munana musina kugadzirisa upenyu hwenyu naMwari kana kuti musati maparidzirwa. Tangai munokudzwa mushoko raMwari. Anditika, kana makudzwa mushoko raMwari tochikupai mamiracles. Ina hazviti kuti ndibve papulpit ndisina kuita a miracle, hazviti kuti zuva rivire ndisina kuita a miracle, because our church is a church of a miracle. It's not a sin kuburitsa mweya wetsvina kuti kumba kwenyu mimi vanhu havasi kuroorwa because kune ma-anti-marriage, ndokubvisa dhimoni iroro. Even Jesu pane paanosvika Matthew chapter 17 kunonzi zvaiti kana zvamubata zvaimuwisira mumvura. Anditika, ndokubva
adeliver even ya legion yetu not anonzi legion is 6,000 anditi angane 6,000 mademons anditi and Jesus Christ anosvika munhu ainzi aenda kumakuva achisunga nengetani achizvidambura zvauri kuita nhasi izvozvo iwewe zvimwe zvinhu zvacho hazvisi zvega funga legion aidambura machena nditika nekuti pane zvanga zviri paari hasha dzaunadzo idzodzo pane zvakatokubata zvinotoda tichikuitira emiracle yedeliverance anditika kuda vakadzi kwaunoita iko kungoti apfuura unobva watoti varume mukadzi akanaka hazvisi zvega zviri kuda emiracle yedeliverance mande chechi yenyu haibvumi ini deliverance but in the bible zviripo so muri kurega kudeliver vanhu mumachechi enyu but vane mweya wetsvina vachida kudeliver anditika vanhu havafaniri kusiyiwa vane mweya wetsvina mukaona munhu ane hasha dziri excessive ari kuda deliverance muni yeye apedza kuparidzira kuti hasha hadzidiwi chii chakudiwa deliverance out in the name of Jesus iwe mweya wetsvina iwe mweya wechikwambo buda uende nezita raJesu mweya wetsvina ubva wadi ubva wabuda legion adeliverwa naJesu haana kuzombodambura ngetani kurati pane rimwe power even vanhu vaiva munoti vane mangoromera vaya hakuna chinhu chinonzi mangoromera but mweya wetsvina unenge utoda miracle yedeliverance tokudeliver zvobva zvapera zvokungoti unongoita marelationships anditi hapana munhu anogara muupenyu hwako hapana ari kukuroora aiwa uri kuda miracle yedeliverance but mamwe machechi especially akudhara handichatauri nemazita because I am not here to fight any church but I am just preaching sezvazviri whether you hate me or you love me indinokudza chokwadi handitika because chechi yako haisi kuzombokuendesa kudenga chichakuendesa kudenga ndechekuti waita zviri mushoko raMwari ndakuudzai ndikati pane mitemo yechechi pane mitemo yaMwari handitika deliverance Jesu wacho aitodeliver vanhu saka handiziwo machechi asiri kuita madeliverance asiri kuita mamiracles kuti vakazviwana kupi handitika vakazvidzidzisirwa kupi ndiani akavadzidzisa izvozvo vasiri kuita mamiracles Paul ataura akati this kingdom is not just in words mufundisi akaparidza akangosiyira pakungotaura mawords hazvishandi panofanira kuitwa demonstration of power Jesu vaparidzira 3 days and 3 nights ndokubva apedzisira nemunana ndokubva ati munei varume kanzi tine chingwa tine 5 loaves handitika nehove shoma shoma kanzi unzai kuno ndokubva apa thanks kuna Mwari zvinonzi chingwa chakawanda hove dzakawanda vanhu vanga vari more than 5,000 vakakwana 5 loaves 5 loaves tikatarisa dzokwana vanhu 20 chete 20 to 30 handitika but Jesus managed to feed 5,000 what a miracle handitika apedza kuparidza shoko raMwari now he is feeding 5,000 people handitika ndounonzi munana hazvihwisisiki you never understand kuti zvakafamba sei but it increased handitika so tinoona kuti first chakatanga kuti ndechekuti Jesu ndiye anga ane faith kuti Mwari vanokwanisa kutipa something but tarisa munana